Guys, this was amazing. The guy, rest in peace, he was amazing. He's from Uzumba. The man played this tune very, very little when we were growing up. And you know, guys, you've got memories. Please, please, certain ways. It's in memory of this guy who was a very, very good drummer. Uzumba. He was talented. No wonder Jah Praiser comes from there as well. Jah Praiser ane chipo. So maybe zvine Uzumba mukati. Chingoma chairowa ichi. Yeah, as you can hear, the drum was perfectly done. The guy, this was very popular in the 80s, 90s. Most of you guys don't know this. Kana uchichizira chingoma ichi usati waroorwa handi totsvaka vanhu vokuroora izvezvi right now, handi totsvaka vanhu vokuroora handi, let's go get married. Chingoma was very, very popular. Not in a good way. Yaiti ano yabozi swana dikita singa di nawo. Teju ku news chiko. Because no kafunga news of what, oh, we get the updates about my diseases are good in this. Mazoya tatiwa na diki. Tengo chiwi ano ya 6 o'clock ya chakoto zati pasara 1 hour takuto mzindai mnorara. Chingoma icho chiri popular ne vandu. But kana chichi za chingoma icho. Usati warora. Manya
manya kuma-dating site unotsvaka mukadzi, tsvaka murume, tsvaka mukadzi, handei tinotsvaka vakadzi, maiwe todaurora. These guys were so talented. Guys, these guys were amazing. These guys, Zumba, ndokunobva Japreza. Sakunobva anogona kuimba, anogona kuridza. Rest in peace. We remember you nechingoma chako waive Gamba. Yes, Melody. Nyakurimwa. How are you? Kachune aka. Kawan. Achunaka mboga nzaifu. Hang on a minute. This song, the guy, those days that man. But now because that was their culture, we miss home. Trikusango takapfigirwa mudzimba, we can't go. Takakwarandanaiwa, the takakwarantani was stay in the house, don't go out. Chi nobata zvigwere. Saka takavanda tiri mudzimba. Tofunga zvinhu zvaitinakidza, zvinenge zvaitiboa, tinoona kuti tofotarangarira chingoma chinechi. Saka chingoma chinechi paunochirangarira unoziva kuti chingoma ichi chingoma chakatopenga ichi, raiva talent iri. Mukatasera pachuti dinendi zita rangu ndonzi Handy Leon Mapira. Kana usati wasubscribe kuchannel yangu, unofanira kutosubscribe now nekuti tichange tichita matopics akati one day. Nhasi topic yedu inenge ichinzi iyo write things down. To topic yangu ndakadvisa. Nyorai zvinhu pasi. Zvinoitika mamuri, zvinoitika muupenyu hwenyu, zvinoitika chero maperiods yawo, nyora pasi. Musi waenda nemusi wadini. You'll thank me later. Nyora a vision. Have a vision. Izvo zvaunoda zvausingakwanisi kuachiva. Zvaunototarisa neukaseka chimwe chinhu chauri kuseka right now. Ndini were vedu ndichakora mari yakadai. Unozoitambira youya usiri prepared.
gara wakanyora pasi ndoda kutenga stove inoprinta makeke. Sadza vako inyora pasi the vision. How do you know? Maybe what you invent, maybe future unokwapai capacity yokwanisa kuinventa something. Apo ngwasina kuzvinyora pasi. Ndizvo kuti even hope chazomuka unyore hope dzako pasi. Song ukarota chimba song yakaimbwa na somebody, song record it waisa paside. That's how you compose music. Kakawanda ndichimuka ndorota song yakaimbwa nomwe muimbi apa Dembo akarova. Ndizvo people don't no actually Dembo never sang this song. Inotori song yangu. Then go to the studio, record it. That's how zvipo zvichiwe write things down, record things. Zvimwe zvinhu zvima meeting, write things down, record those meetings. You will thank me later. Pachingoma chakaipa ichi. Guys, murikunditandadza ndichibika tea panapa. Kandapedza bika tea, what will do? Ndichazvinogadzika ndogara pasi. Then toita live yedu. But pari zvino tiri kungoteerera chingoma ichi. Guys, munoti kudini chingoma ichi? Chingoma chacho singaiti ichi. Chakarohwa. Guys, kana musati masubscribe pachirongwa changu chinonzi YouTube ichi. Subscribe pazita rinoti Handy Leon Mapira. The reason why nchidero ndezvoti pachannel ipapo pane zvinhu zvakawanda sere. Pane dzidziso dzimwe ndinotaura, malive andinoita, they are only 15 minutes. Mazhinji achona 15 to 20 minutes. Pane nziyo dziripo apo munokomborerwa. Very good songs. Dzimwe ndaso ndatodzikanganwa ini nyakuimba. Dzakawanda, over 300 songs. Each day ndichisa new songs. Dzimwe dzine mavideo asiri professional ndichibvisa ndichisawo zviri nani. So muchazoona kuti zvino it's been revamped. Channel iyi yaanani ende ichaita ball. Ichazoita better. Yozoita best. Vanhu vazhinji vanofunga kuti good ndio best. Ayo. Good not less than better. And a good less than best. Someone akati good, taifara ticha akati good. Taifara tichikora, but best. What the best? Teacher got best. I don't think taifara. Good in taifara. You poor good in a teacher. Because when you tinofunga what good are nani pana better. And the better are in at least because the better ndo nani pana good. And the best are best. But mukukura kwedu good ndiye angari pamberi. Someone say, "Oh, are you good?" I'm good. So guys, this is in memory of the guy akaita kangomaka aibva kuuzumba zvikunzi pastor wakafa ake pane makore. But this guy, this drum, I didn't value this drum until I moved abroad. Unoza dzimwe nziyo dzamusingafariri muri kumusha uko dzinozomeka sense wa abroad. Nziyo zvadzinotonakidza dzinenge shota dzichinakidza mamemories amunenge munawo.
pane memories amunenge munawo munzira dzoti mana inondifungidza vatete vangu ndibva kuchikaya ndarumwa namago ndiperekedza musikana wangu chichi. So it's the memories that make some of these songs more valuable now. Advert chaichayo yechibuku inotondinakidza ndiri kunoita senge ndatamba record. It's the memories, ndangariro. Guys, let's learn kuva nemamemories. Kana mune hama dzenyu ita izvo zvinokupai mamemories, zvinhu zvamunozoita playback rimwe gore muupenyu. You play back muchifunga ndangariro dzenyu dzichidzorekana. So ndori dzakaipedzisira, and that's it guys. Tobatana pa live hapana chingoma ndenja kutaura nezve topic yanhasi inotiyo write down zvinhu, write down things. Nyorai zvinhu pasi. Thank you guys. Thank you so much guys.